Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi musoro wenyaya unoti suo rakazaruka. Tisati tapinda muchidzidzo chedu vateereri, patiri kudzidza bhuku razvakazarurwa pane bhuku rinogona kutibatsira kunzwisisa zviri nani kutsanangudzwa kwenyaya dziri mubhuku raRevelation razvakazarurwa. Bhuku iri rinonzi The Great Controversy, hondo huru. Rinowanikwa riri papackaging yakasiyana kureva kuti cover inoputira kunze inogona kusiyana, but title inonzi The Great Controversy, mururimi rweshona rinonzi hondo huru. Ikomendari inotsanangura nhoroondo yechechi kubvira time Jesu paakaenda kudenga kusvikira time ichaguma nyika ino, vanhu vaakupinda mupasidzva nenyika itsva. Saka matsananguriro ebhuku iri anonyanya kubatika zviri nani, zvekuti mukati manzwa program yemuno mustudio mozoverenga zvakare bhuku iri, kujeka kwenyu zvinotiwedzerei pakunzwisisa nyaya idzodzo. Pastor Rhodzi, bhuku ringawanike kupiri? Bhuku iri munoriwana kuma-Adventist book centers kana kuti mabookshops esangano rema-Seventh Day Adventist vari kupedyo nemi. Kana kuri kuti kwaita kure nekwamunogara kumabookshops aya, mukaona any member anopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, mukamubvunza kuti ndingawana sei bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru, vanokubatsirai kuti mungariwane sei. Tinoda kutenda. Pastor Rhodzi, chidzidzo chedu suo rakazaruka. Tiri kudzidza mubhuku razvakazarurwa. Alright. Ndo matichiri. Tiri kuona tsamba kukereke nomwe. Maybe ngandingotsanangura zvimwe zvezvatakaona kumashure. Kuti panotanga tsamba inoenda kukereke reEfeso pana zvakazarurwa 2 muchiri kuyeuka. Takadzidza vateereri tikaona kuti period inomiririrwa netsamba inotumirwa kukereke reEfeso ndo inotanga pakaenda Jesu kudenga, nguva yese yevaapostora kusvika kunana AD 100. Then panonzi kereke yeSmina taakubva nguva imwe chete kunana AD 100, nhoroondo yacho yese yechechi iri pakati apa kusvika kunana AD 31 kuma 200 ikokoko inenge iri period yeSmina. Patinonosvika kubva kunana 313 mazuva aConstantine, Emperor Constantine, inenge yaperiod inokavwa netsamba kukereke yePergamo. Saka nhoroondo yechechi kubva kuna 313 AD kusvika kuna 538 AD ndo panomirirwa netsamba kukereke yePergamo. Tiatira ndo inobva yazobva pana 538 AD
tichiuya kusvikosvika kunana 1517 tamumadark ages ndo period yekereke yetiatira. Kereke yesardis tichangobuda mumadark ages patanga masangano kubuda muchechi yakatsauka. Period iyoyo ndo inomirirwa nekereke yesardis pakatanga reformation. Okay. Saka toda kuona period inoteera pakatanga reformation ndo inomirirwa nekereke yePhiladelphia tichiri kunana 1700 ikokoko. Saka taakuenda pakereke yechitanhatu yechi6 inonzi kereke yePhiladelphia. Ameno ingotsanangurai futi pateiti 7 churches, 7 seals, 7 trumpets. Ingotsanangurai futi kuitira vachangotanga kunzwa chirongwa nhasi kuti pane vasati vakuzviziva. Aiwa, ingotsanangurai fast, ingotsanangurai. Vateereri vakuzviziva kuti takati nhoroondo yechechi mafambiro aita zvinhu munyaya dzekunamata kubva pakaenda Jesu kudenga kusvikira pasecond coming. Period yacho yese iyoyo mubhuku razvakazarurwa inokamurwa kudimburwa kuiswa muzvikamu zvenguva zvinokwana 7. Okay. Saka ndo zvinotaurwa, asi zvinotaurwa zvichidzokororwa. Okay. Pamwe pacho inotaurwa setsamba kukereke nomwe kana kuti kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe kana kuti kuridzwa kwehwamanda nomwe. Asi kuchingotaurwa maperiods mamwe chete. Saka iye zvino mufundisi Rhodzi vachativerengera pana zvakazarurwa chapter 3 verse 7 to 13. Teererai mashoko ari kutaurwa ipapo ari kunyorerwa kukereke yePhiladelphia. Nyatsonzwai mashoko aripo mufundisi Rhodzi, tiverengerei. Zvakazarurwa 3 kubva pavhesi 7. Nyorera mutumwa wekereke iri paPhiladelphia uti, zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kiyi yaDhavhidhi, iye unoti kana achizarura hakuna unopfiga, kana achipfiga hakuna unozarura. Ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Tarira, ndinokupa vamwe vari vesinagoge raSatani, vanoti tiri vaJudha, vasivo chaivo, asi vanoreva nhema. Tarira, ndichavavuyisa kuti vanamate pamberi petsoka dzako, uye vazive kuti ndakakuda. Zvawakachengeta shoko rokutsungirira kwangu, ndichakuchengetavo panguva yokuidzwa yodo kuuya panyika yose, kuidza vanogara panyika. Ndinokurumidza kuuya, batisisa icho chauinacho, kuti urege kutorerwa korona yako. Unokunda ndichamuita mbiru mutemberi yaMwari wangu, haangazobudimo ndichanyora pamusoro pake zita raMwari wangu nezita reguta raMwari wangu, Jerusarema idzva rinoburuka kudenga kuna Mwari wangu, nezita rangu idzva. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Pamaverenga manzwe here pari kubva musoro wedu wenyaya yemufundisi kuti suo rakazaruka. Mapanzwa pataurwa padzokororwa. Saka ndo pari kubva musoro wedu wenyaya. Pane zvinhu zvakawanda zvataurwa mutsamba yevateereri, but kwanhasi toda kungotora chipisi chiri kwekutanga pari kutaura nenyaya yesuo rakazaruka. Imwe shona inenge ichiti mukova wakazaruka. NdiKristu anga achiti tarira ndaisa pamberi pako mukova wakazaruka. Philadelphia mufundisi raitova guta nguva iyoyo John paairatidzwa zvinhu izvi. Raitova guta. History kana kuti geography inoti ranga rakavakwa kuAsia kwatiri kutaura uku. Raive riri along pahighway ndoti kudii, pamukogwa mukuru kwamuri zviri simple. Raive pahighway. Zvarai rakaitwa rakanyanya kusimudzirwa nguva yaitonga umambo hwemaGiriki. Vairishandisa seguta rekuti ive senda yekutepfenyura tsika dzechiGiriki kuti dzipararire muAsia. They were using it as a missionary center. Yekuti chiGiriki chipararire chiende kwakawanda. Nguva yakatanga kutonga naAlexander the Great nevese vakateera. Saka muzinda weGreek Empire waive kuGreece, but kuAsia Philadelphia ndo waive muzinda wavo wekuti chiGiriki chiparare.
imwe tsika yavaiita inenge yamentionwa pamaverenga tsamba iyi, vaiti mhare dzavo dzenzvimbo yavo, maheroes kana kuti vanenge vaita zvinhu zviri outstanding zvakanaka, zvakakurumbira, vaita tsika yekunovanyora mazita pamapillars mbiru dzetemberi. Izviya zvekuti zita rinobva ranoitwa inscribed permanently patemberi dzavo pamatombo, zvekuti zita rinobva ragara riripo revanhu vanenge vaita zvinhu zvakakurumbira. So in short about history negeography yeguta ndo zvaraive. Saka izvozvo zviri kupinda apapo chimiraika chatazvitaurira toda kuti vateereri mugone kuappreciata kuona kuti Jesu paainyora tsamba idzi ainyora achishandisa mawords ekuti vaitovako nguva iyoyo zvaikonekta nezvairaramika muguta. Alright, verengai Matthew 13 verse 3. Matthew 13. Munzwe zvandiri kuedza kushingaira kutsanangura kuateereri. Matthew 13 verse ya 3. Ipapo akavaudza zvinhu zvizhinji nemifananidzo akati, tarirai mukushi wakabuda kundokusha. Pakudzidzwa kwebhaibheri Jesu paakapa the parable of the sower nemuateereri, vanhu vakawanda vanga vakagara pamahombekombe ari by the seaside, but anonzi paakanga ari kupa nyaya yemukushi, kwaitova nevanhu vaitoonekwa vari mumunda vaitokusha mbeu. Saka pane zvaitoonekwa kuti kune munhu ari kukusha mbeu, Jesu akabva ataura nyaya yemukushi. Saka pamashoko ari kutaurwa kukereke yePhiladelphia mufundisi, Jesu aitaura pane zvaitoonekwa paguta racho. Alright, uri kuti iwo pamatemberi, pamapillars etemberi, right, vaiona anenge aita mukurumbira achinyorwa ipapo. Saka Jesu obva atora izvozvo, right, semufananidzo, exactly, kuti vanhu vanzwisise kuti kana ukange wadai unobva wanyorwa, zvairerukira vanhu. Saka manzwa pamaverenga bvanzi anokunda ndichamuita mbiru mutemberi yangu. Zvinorerukira vanhu kuti vanenge vaine temberi dzavari kuziva dziri kunyorwa mazita pambiru, obva atora even panzi tarira ndaisa mukova wakazaruka. Philadelphia raitova guta raita unge it's an open, ndo gateway to Asia. Ameno kana murunzwa zvandikutaura kuti vanhu vachibva kune dzimwe nyika ndo pavaipinda napo muAsia. Exactly, ndo pavaipinda. Saka Jesu anobva ashandisa language iyo kuti zvikasike zvabatika kuvanhu. Saka panzane kidza David toda kuona kuti ari kutaurwa nezvake uyu kunzi anozobva kurudzi rwaDavid ndiani. Matthew 1 verse 1. Mateo 1 verse ya 1. Mazita amadzitateguru aJesu Kristu, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waAbhurahama. Right. Saka mashoko aya ari kubva kuna Kristu, kuna Jesu, ndiye anotonzi mwanakomana waDavid. Alright. Mumbokuwanzwa because ndo maintroduce raita tsamba iyi. Toda kuti tinyanye kuenda pamusoro wedu wenyaya yekuti suo rakazaruka. Verengai futi verse 7 neverse 8 yazvakazarurwa 3. Zvakazarurwa 3 verse ya 7 na 8. Nyorera mutumwa wekereke iri paPhiladelphia uti, zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kiyi yaDhavhidhi, iye unoti kana achizarura hakuno unopfiga, kana achipfiga hakuno unozarura. Ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Saka toda kuona pari kunzi key yaDavid. But tatoona kuti Jesu ndewe kurudzi rwaDavid. Key chaive chii? Mavara yapastor ari kutorwa kubva kuOld Testament kuti tiite idea kuti pakanzane key yaDavid zviri kurevei. Pana Isaiah 22, verengai verse 20 kusvika pa22. Tinzwe nyaya inotaurwa ipapo. Isaiah 22 verse ya 20. Zvino nezuva iro ndichadana muranda wangu Eriakimu, mwanakomana waHirikia. Ndichamufukidza nguo yako nokumusimbisa nebhanhire rako, ndigoisa ushe hwako muruoko rwake. Iye uchava baba kuna vagere Jerusarema nokuimba yaJudha. Ndichaisa kiyi yeimba yaDhavhidhi pafudzi rake.
iye uchazarura hapana ungazarira, iye uchazarira hapana ungazarura. Maona kuti mashoko achafanana. Eriakimu ari kutaurwa pastor aive muranda wamambo Hezekia verudzi rwaDavid. Right. Aive so faithful pakushanda kwake zvekuti pari kutaura Isaiah apa aitonzi nguo yamambo yavanopfeka kuratidza authority yavo ichaiswa paari uye achapiwa key yekuti amaneje zvese in the kingdom. Aimanager ndiHezekia, but Eliakim was so faithful zvekuti akatongopiwa power iroro kuti ariite on behalf of the king. Saka pakupiwa key yaDavid pataurwa iweye kungoratidza kuti munhu aitwa vested with authority, apiwa masimba to act on behalf of. Alright. Saka zvinodzoka sei pana Jesu nyaya iyi. Matthew 28 verse 18. Mateo 28 verse 18. Verse ya 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Saka nyaya iri kutaurwa kuna zvakazarwa inyaya yaJesu. Ndiye ane key yaDavid, ndiye ari vested nemasimba ose on behalf of Mwari. Ndiye anoacta zvine chekuita neruponeso rwevanhu pastor. Zviri muchanza chake. Zviri muchanza chake. Saka key yaDavid payaishandiswa kuOld Testament yaive way yekuratidza kuti Eliakimu apiwa masimba ekuita zvese zvingade kuitwa namambo. Saka language iyo ndo yatorwa ikanonzi tsvepa naJesu. Zvochirevei? Zvochireva kuti Jesu Kristu pastor panyaya yekuponeswa kwevanhu ndosaka matonzwa aitaura kuti simba rose aripiwa kudenga nepanyika. Maybe verengaiva Efeso 1 verse 22 tibva tambonzwa rumbo. Efeso 1 verse 22. Verse ya 22. Yes. Akaisa zvose pasi petsoka dzake, akapa kereke iye kuti ave musoro wazvose. Panzi kudya. Kureva kuti zvese zvine chekuita nekuponeswa right zvakaiswa kuna Jesu. Saka zvese zvine chekuita nemakereke basa rese ringaitwe zvinonogumira kana kuti zvinonongedzera pana Jesu. Izvi tazvitaurei pastor? Taisagona kupa jamba although patiri kuda ndepekuti suo rakazaruka, but tikaira tatanga taziva ane key yacho kuti ndiKristu ari kurehwa, ndiye ari kuti tarira ndaisa suo rakazaruka. Toda kuona kuti zvii zvine chekuita nekuponeswa kwevanhu zvaari kuita kunge ndiye apiwa authority yese kuti aitire nyika. Amen. Kuti pari kubatika. Toda kutenda vateereri tiri pachidzidzo suo rakazaruka. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rumbo.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu suo rakazaruka. Mukudzidza bhuku razvakazarurwa pane komentari inonzi The Great Controversy, ibhuku rinotsanangura zvizere nhoroondo yechechi kubvira time Jesu paakaenda kudenga kusvikira pakunoguma kwenyika. Vateereri, tinokurudzira kuti titsvage bhuku iri, rinotibatsira kunzwisisa zvakanyanya pakudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa. Mushona bhuku iri rinenge richinzi hondo huru. Rinogona kuwanikwa riri pamapakeges akasiyana, kureva kuti kavha inoputira kunze inogona kuva yakadhizainwa zvakasiyana, but The Great Controversy ndo bhuku racho. Ringawanikwe sei, Pastor Rhodes? Bhuku iri munoriwana kuma-Adventist book centers kana kuti mabookshops ari pedyo nemi esangano rema-Seventh Day Adventist. Asi kana muri kure nawo, onai any member wechechi ye-Seventh Day Adventist kwamugere ikoko, muvabvunze kuti bhuku iri ndingariwane sei, vanokubatsirai kuti risvike kwamuri. The Great Controversy, hondo huru, shuwa bhuku iri rakanaka, rinobatsira. Mwari akukomborerei pamunenge muchitsvaga bhuku iri. Pastor, ngatikondinyei nechidzidzo chedu suo rakazaruka. Suo rakazaruka. Verengai pana zvakazarurwa 3 verse 7 to 8. Zvakazarurwa chapter 3 verse ya 7. Nyorera mutumwa wekereke iri paFiladelfia uti, zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kiyi yaDhavhidhi, iye unoti kana achizarura hakuna unopfiga, kana achipfiga hakuna unozarura. Ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Tisati tasvika pakuona suo rakazaruka kana kuti mukova wakazaruka, tofana kuti timboona nyaya iri kungotaurwa nzi makii. Right. Tadzidza edu kumashure kuti pari kunzi key yeDavid pari kungori yaJesu, ariye ari vested kana kuti akapiwa masimba ese ane chekuita nesalvation yevanhu. But kuti tizonyatsonzwisa, Pastor, kuti mukova wakazaruka, hatimboonai kuti bhaibheri zvimwe zvishoma zvarinotaura about makii chii. Sei zvakakosha, because makii anenge iwo anokiyaka nekuvhura door. Saka ngatimbonzwai pamwe panotaurwa makii pana zvakazarurwa 1 verse 18. Zvakazarurwa 1 verse verse 18. 18. Naiye mupenyu, ndakanga ndafa. Tarira, ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Ndine kiyi dzorufu neHadesi. Kuti uku. Pari kutaurwa, ndiJesu ari kutaura kwa? NdiJesu. Ari kuti ndine simba rekukinura makuva nekuburitsa vanhu kuupenyu. Muchidimbu tingangoti ndiye ane simba rekumutsa vakafa. Very good. Ndaanchida pekuti muzvijeke kuti pari kunzi key pari kureva simba. In other words, dai takuisa kuchirungu togona kuti control. Alright. Power and control. Kuti ndione simba rechinhu ichocho nekukondrora mashandiro achiri kuita. Saka mapabata ndaanchida pekuti simba. Ndo zvazviri kureva. Ngationei futi imwe inenge mhando yemamwe makii. Pana Matthew 23 verse 13. Matthew 23 verse 13. Verse ya 13. Mune nhamo imi vanyori navafarisi, vanyengeri, nokuti munopfigira vanhu ushe hwokudenga, nokuti imi hamupindi mumene, naivo vopinda hamuvatenderi kupinda. Saka vaitungamira chechi mazuva enguva yaJesu, vanyori nevafarisi, ndo vari kunzi kaitiro Kenya hakana kunaka kuti muri kuvharira vanhu musiwo, muri kuupfiga. Vanenge vaida kusvikopinda muri kubva maita kuti vasapinde. Imimi wacho futi hamusi kupinda. Muri kunzwa language yacho. Luke manje inobva yachijekesa chichi kureva, ndaona muda kutaura. Ndatoda kuti uri kusiya vateririka. Aiwa, mirai tibatanze naLuke 11:52. Tinzwa kuti pari kunzi muri kupfiga, because hapangonzi muri kuzarura mukova movhara. But toda kuona kuti kakuvhara kacho ndekapi, because toda kutendera pavari rekuti makii. Pana Luke 11 verse 52. Luke 11 verse 52. Mune nhamo imi vadudziri vomurayiro,
nokuti makabvisa kii yokuziva, hamuna kupinda mumene, uye makadzivisa avo vakanga vachipinda. manzwa semuvanhu vaiva vari kunzi zviri kuitika ndezvekuti patiri kukuti mavharira vanhu ndo varida kupinda. In other words, zvamaita mabvisa kii yekuziva. Muri kunzwa nyaya chokuti ruzivo rune chekuita nekuponeswa ndo kii. Saka vanhu vari kutaurwa nguva iyoyo ndo vaive macustodians eruzivo. Mwari achitarisira kuti zvandakupai ruzivo muchaita kuti rusvike kuvanhu. Saka mukaera mati ruzivo rwekuponeswa rusvike kuvanhu, mafanana nemunhu akiinura kuti pindai muruponeso. Saka zvavaita nguva imanje, ivo varivo vari macustodian, vachengeti vezvokwadi yeruponeso. One, zvokwadi yacho vaisaishandisa ivo. Two, vaisaishare in a way yekuti vanhu vakwanise kuwana ruzivo reruponeso. Saka iri kubva yanzi kii yezivo yeruponeso. Ichi chisaine mamwe mashoko kana ndajekesa manje. Pari kuti vanhu vanofanira kuponeswa. Yes. Kuti munhu azoponeswa anofanira kunge adzidziswa kuti ruponeso runosvikirika nenzira iyi. Saka munhu ari kuenda kunotsanangurira umwe munhu nyaya yeruponeso zviri kuita sekunomukiinurira kuti apinde muruponeso. Exactly. Akasamutsanangurira akira munhu uya kunze. Akira munhu kunze ndizvozvo chaizvo. Saka taakuchiona dhoo racho. Bhaibheri rinotsanangura dhoo iri richiita panenge mhando dzinogona kuita 2 kana 3. But tichazoona kuti zviri kuirehwa nazvakazarwa ndezvipo. Patiri kuteedza mavara aya toda kuteedza kunzwisa kuti tsamba kukereke yeFiladelfia chii chiri kurehwa. Pari kunzi ndine makii, tarira ndaisa mukova wakazaruka, hakuna unoupfiga. Zvii zviri kurehwa? Tauda kuenda pakuti mukova. Tonzwa kuti bhaibheri iro pacharo parinoshandisa vari kuti dhoo kana kuti mukova rinorevei. Pana Mabasa 14 verse 27 pastor. Verengerai vateereri. Mabasa 14 verse 27. Vakati vasvika vakaunganidza kereke, vakarondedzera zvose zvakanga zvaitwa naMwari navo, uye kuti wakanga azarurira vahedheni mukova wokutenda. Barnabas naPauro vadzoka kuhead office kuJerusarema. Vanga vakupa ripoti yekuti takafamba sei neshoko raMwari. Ndobva vati kuvahedheni kutaura chokwadi, vanhu vakagamuchira vhangeri. Zvakaitika ndezvekuti Mwari akavazarura mukova wekutenda. Munzwa ripoti yari kupa yanzi kureva kuti kusvika kwakaita vhangeri kuvahedheni. Yes. Zvakaita sekunge vazarurirwa dhoo. Exactly. Kuti nemiwo pindai. Saka pandima iyi chete panobva pabuda kuti dhoo rinogona kureva access to salvation. Inyatsozviita izvi zvakanaka because pari kunzi vahedheni vanga vazarurwa mukova kuti vapindewo pakutenda. Saka nekumwe kutaura kana ndiri kubata zvakanaka, dhoo rinogona kureva mukana exactly wapiwa kuvanhu kuti vapindewo muruponeso. Exactly. Mukana wapiwa kuvanhu kuti vapinde muruponeso. Imhando yekutanga iyi wemukova. Mhando yechipiri pana John 10 verse 7 na 9 panobuda imwe mhando. John 10 verse 7. Zvino Jesu akati kwavarizve, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ndini mukova wamakwai. Verse 9. Ndini mukova, kana munhu apinda neni uchaponeswa, uchapinda, uchabuda, uchawana mafuro. Saka hazvina kunyanyosiyana nezvataona pamhando yekutanga yemukova. But kungoti ndimai yakubva yanyatsotaura kuti of course mukana wekuti munhu auye kuruponeso uri mukova hawo. But dhoo racho chairo ndiKristu. Saka panapa Kristu nedzimwe nguva anogona kumirira mukova. Sei achimirira mukova pamaverenga zviri kurehwa unzi yapo? Kuti anenge atenda kuna Jesu ndokuti aponeswe. Saka kutenda kuna Jesu ndonzira yekupinda muruponeso. Anditika. Saka matimambonzwa here dzimwe nguva pachiimbwa kumakereke kunzi dzaungana wai dzenyu dzaungana, vanhu vachireva kuungana kwavaita. Ndozvataurwa nendima.
kunzi why kuti dzichipinda muruponeso kuri avatendi vanotopinda nepana Kristu. But matimambozona kuti kazhinji kacho vanhu taimba rwiyo ruya kuti dzaungana wai dzenyu, asi tinobva taramba Kristu. Yeti hapana anopinda vanhu mazona manje. Saka vanhu zvinovarerukira kuti vazvifananidze newai, but kuti vazozwa kuti wai dzipinde mudanga, dho racho ndiKristu. Saka dho panapa riri kumirira futi Kristu, rambomiririra mukana. Tauda kuona mhando yechitatu inova yakakosha pana Vakorinde kutanga chapter 16 verse ya 9. 1 Vakorinde 16 verse ya 9 ndo panobuda mumwe mukova unotsanangurwa neimwe mhando kuti dho rinogona kumirira chi kana richishandiswa mundima dzebhaibheri. Pana Vakorinde kutanga 16 verse ya 9. 1 Vakorinde 16 verse 9. Nokuti ndazarurirwa mukova mukuru une basa guru, navadzivisi vazhinji varipo. Ari kutipo ari kuti ndazarurirwa mukova mukuru kureva kuti ndavhurirwa mukana wakakurisa wekufambisa vhangeri. Thank you. Mazopedzisa zvakanaka. Nekuti mukova wekutanga taona uri mukana wekuuya kuruponeso. But iye zvino mukova uri kumirira mukana wekuita basa revhangeri. Mapabata kapo. Saka po paari kuti ndazarurirwa mukova mukuru, ari kureva kuti paiswa opportunity. Ingotaura ndizvo. Ari kuti Mwari nemaitiro ake aita kuti zvigoneke kuti ndiite basa revhangeri zvakasimba. Saka it's an opportunity to minister nyaya yegospel. Saka kuti tisasiyane nevateereri tiri kuti mukova wataura mukana, right, wekuti vanhu vanzwe vhangeri, right. Pakanzi mukova ndiye Jesu wacho anopinza paruponeso. Kureva kuti kutenda muna Jesu ndo kunoponesa, right. Ndobva pabuda zvakare kuti mukova kuvhurwa kwemukana wekuti vanhu vaendese vhangeri. Exactly. Patinoda kuti pazonyatsojeka ka ndepekuti pari kunzi tarira ndaisa mukova wakazaruka. Kuratidza kuti iopportunity ka yaitwa but isiri kuitwa nevachanoita basa, but iri kuratidza kuti kuna agadzira mukova wacho obva ngoti wakomana honai chanziyo ari Mwari pachake. Sezvazvinobuda because Pauro paati tarirai ndazarurwa mukova ka zvazvaitika ndoda kuti mungoona kuti zveshuwa pane chanzi yenge yakrietwa naMwari pana Mabasa 16 vhesi ya 6 kusvika pa10. Mabasa 16 vhesi ndeya 6. Vakagura nenyika yeFrigia neGaratia vambodziviswa nomweya mutsvene kuparidza shoko paAsia. Zvino vakati vasvika pakatarisana neMisia, vakaedza kuenda Bhitinia, asi mweya waJesu haana kuvatendera. Vakati vapfuura Misia, vakaburukira Troa. Chiratidzo chikaonekwa naPauro usiku. Murume weMakedhonia akanga amire akakumbira zvikuru kwaari achiti, yambukira Makedhonia utibatsire. Zvino wakati aona chiratidzo pakarepo, tikatsvaka kuenda Makedhonia tichiti, Mwari watidana kuti tindovaparidzira evhangeri. Ana popa vaifamba nevhangeri, manzwero vateerera hanzi takaedza kuda kuenda kune imwe area, hanzi but zvaingoramba. Vakada kuenda kuBhitinia ndobva zvaramba kusvikira mumwe musi Paul akazoona vision past. Ndobva ona muvision paine murume wokuMacedonia aita unga ari kuvadedza kuti madii kuuya kuno arume. Saka hanzi zvangopera kuitika, hanzi takabva takonkluda kuti uku kuita kwaMwari arida kuti tiende kuMacedonia. In other words, ndiMwari aita avail that opportunity. NdiMwari avhura mukana wekuti basa riitwe. Saka ndokureva kuri kuita dho kana kuti mukana kana kuti mukova uri kumirira opportunity yekuitwa kwebasa raMwari. Maybe pedzisai tinzwe rumbo patinozodzoka ka toda tizonzwa kuti mukana upo wakaitwa naMwari panguva yePhiladelphia. But imboerengai 2 Corinthians chapter 2 verse 12 to 14. Vakorinde vechipiri chapter 2 vhesi ya 12. Zvino ndakati ndichisvika paTroas kuparidza evhangeri yaKristu,
ndichizarurirwa mukova muna Kristu. Ndakanga ndisine zororo pamweya wangu, nokuti handina kuwanapo Tito hama yangu, asi ndakaonekana navo ndikaenda Makedhonia. Asi Mwari ngaavongwe, unotikundisa nguva dzose muna Kristu, unoratidza nesu kwose kwose hwema hwokuziva kwake. Pastor, chandoda kuti chibatwe nevateereri pandimai. Mikana ikaera yazarurwa yekuitwa kwebasa raMwari haidi kuwestwa. Alright. Muri kudziva zvataura Paul? Ari kuti pandakaona ndavhurirwa mukana kuMakedhonia, chakandishungurudza ndechekuti ndinosiita vhangeri naTito, but Tito anga asipo. Apo uri kuona kuti mukova wavhurwa, but hama yako pabasa hapadi. In other words, aida kubva agreba opportunity yachimbi oishandisa. Saka pari kunzi tarira ndaisa mukova wakazaruka naMwari. Zvatinogona kutofanira kutaura even chidzidzo chisati chapera. Mikana inoda kushandiswa, pastor. Alright, kana Mwari avhura mikana yokuti vhangeri riende, ngatiishandise nepese patinogona. Inofanira kubva yagrebwa maopportunities iwayo oshandiswa nemazvo. Toda kuti timbonzwa rumbo patiri kudzoka, pastor. Toda kubva tasikuona kuti paperiod inomirirwa nekereke yePhiladelphia ndeipi mikana yakavhurwa naMwari. Vaivepo nguva yacho vakabva vaigrebha sei kuti basa raMwari riitwe. Amen. Zviri kujeka. Aiwa, zviri kujeka. Toda kutenda vateereri, chidzidzo chedu chiri kuti suo rakazaruka. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rumbo. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisiyandega ondinoyendepi. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu. Zvidiso zvangu zvazadzwa mune ino nguva. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Muvambiwe rudawiro, ndotarisa imwi, ndogashira chipo chenyu, ndiponeswe nacho. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Tinoda kumuchingamidzai zvakare tichienderera mberi nehurukuro yedu suo rakazaruka. Tiri kudzidza kuna zvakazarwa chapter 3 pakereke yePhiladelphia. Patinenge tichidzidza bhuku razvakazarwa vateereri, bhuku rinonzi The Great Controversy, rinobatsira kunzwisisa zviri nyore nhoroondo yechechi kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvika pakuguma kwenyika. Ndo nyaya dzinotaurwa mubhuku raRevelation, mubhuku razvakazarwa. Saka bhuku The Great Controversy neshona rinonzi hondo huru. Ibhuku rekuti tikariita kwatiri iko kuvateereri, tova nemakopizi edu as individuals kana kuti sefamily. Patinoriverenga, zvimwe zvidzidzo zviri kuitwa muno mustudio zvinobva zvanyatsa kujeka nekuti rinonyatsotandavadza nyaya muudzamu, zvekuti tinobva tanzwisisa chakavanzika chemazuva ano ekupedzisira. Pastor Rwodzi, tiudzei bhuku ringawanikwe sei?
bhuku iri vatikane munoriwana kumaadventist book centers kana kuti maadventist bookshops ari kwamuri ikoko. Kana kuri kuti maita kure nebookshop iyoyi, mukaona any church member wesangano rema-Seventh Day Adventist, vanokubatsirai kuti mungariwane sei bhuku irori. Great Controversy kana kuti muchishona hondo huru. Ngatishingairei kuti tiwane bhuku iri. Mwari akukomborerei. Tiri pachidzidzo pastor, suo rakazaruka. Right. Toda kuti tipendere chidzidzo ichi. Mashoko ataurwa naJesu kukereke yePhiladelphia achiti, ndindine kii dzaDhavhidhi, tarira ndaisa pamberi pako suo rakazaruka, hakuna anogona kuripfiga. Chii chiri kurehwa apa? Ngatipenderei pfungwa yekuti mukova chii. Tobva tachiona munhoroondo zvaiitika. Okay. Pana vaKorose chapter 4, verengai verse 2 na 3, maybe 2 kusvika pa4. vaKorose 4 kubva pavhesi ya2. Tsungirirai pakunyengetera, murinde pakuri nokuvonga, mutinyengeterere nesuo kamwe, kuti Mwari atizarurire mukova weshoko, titaure chakavanzika chaKristu, chandakasungirwa icho, kuti ndichiratidze sezvandinofanira kutaura. Munoziva po paanoda kuti siyanei nesu, because pastor akakubvira patinoya muno mustudio handisati ndambonzwa muchikumbira vateereri kuti vambokunamatira iwo. Saka ndaziva kuti ndikakuverengesai vhesi ramusi kuziva kuti ndoda kuti kudii. Vateereri, po zvaari kutaura ari kuti kwese kwaaiparidza kuvatendi aizokumbirawo kuti vabatsirewo panyaya yevhangeri. Ivo vaifanira kubatsira nenzira ipi? Nekunamatira vavhangeri vavo. Sei hanzi mukatinamatira, Mwari anoramba achiwana mikana yakawanda yekuvhura kuti vhangeri rifambe. Ende ari kubva ati kana mikova yacho yavhurwa, tinamatireiwo kuti tigone kutsanangura vhangeri iri sezvinodiwa naMwari. Imbokumbirai kavateereri vedu, kwete kuti vaitire isusu chete vari mustudio, asi vaitire vavhangeri vese. Aiwa pamufundisi, maburitsa chinhu chakakosha. Yes. Vateereri, zvamazviro kwazvo, tinamatirei. Kwete isusu tiri tubedzi nakastori, asi namatirai vese vanotumwa naMwari kufamba nemashoko eruponeso, kuparidza vhangeri, kuti Mwari abatsire kuvhura mimwe mikana yakawanda nekugonesa kutsanangura chokwadi semabudiro achinofanira kuita Mwari vachitungamira. Thank you so much, Pastor Magona. Saka nguva yekereke yePhiladelphia ndo nguva inoteera tichangobva kereke yeSardis. Tichingobuda mumadark ages. Patakabuda mumadark ages kubva kunana 1517, nguva yatanga vainzana Martin Luther, toenda kunana 1500, kunana 1600. Patinonosvika gore ra1798, riya ratinonzwa kuti masimba ekereke yemadark ages akabva aita kunge amiswa, ndo kwatinonotangira period yePhiladelphia. Chii changa chaitika tisati tasvika paperiod yePhiladelphia? Mwari anga aita maune mukugona kwake kuti paite kanenge kaimprovement keruzivo rweteknology. Technology kwete muchechi. Technology zvairi mufundisi, tichibva even nguva yanaJesu, toenda kunana 200 AD, 300, 400, 500. Zvinhu zvakazotanga kupfakanyika pateknology ka, tatoo kunoku kunana 1500. Maybe kanichandisa example mira nichandisa example yetransport. Kubvira nguva yanaDavid kuOld Testament nanaAbraham, transport avo aive mangamera nemabhiza kana madhongi. Zvatokwana. Vogona kugadzira macharioti ngoro dzacho. Kusvika nguva yaJesu, tigoenda nguva yemadark ages. But patakasvika kunana 1500, pakaita karuzivo kekutravhela tichishandisa gungwa, mavoyage kuchandisa zvanga zvakugadzirwa even zvinosundwa nemhepo, zvekuti vanhu vanga vakukwanisa kubva from one continent vachienda kuneimwe. Imi hamunombonzwa mwarume akakurumbira here imi? Isu taitovaimba hedu tiri kuprimary. Pane kasonga taitoti who discovered the way to India. Saka umwe aibva adairira achiti Vasco da Gama, Vasco da Gama. Saka
kasongi ikakoka kaibatsira tichiri kupuraimary kuti tizive kuti vaive kueurope kuti vazoziva vagone kuenda kuindia pane murume ainzi Vasco da Gama ivewo kuportugal akararama kunana 1500 ndiye atanga kutsvaga nzira idzodzo munyanza achienda kuuya anonzi Christopher Columbus makambomunzwa Anana Columbus ndo history dzataita very good saka ndikutaura nemunhu saka varume ivavo nevamwewo chikonzero vari munhoroondo ndo vakanotikurumbirei kuti zviratidzwe pachena kuti zvinogoneka kuti munhu abve kueurope aende kuamerica ari mungarava saka Mwari paakanga apa ruzivo urwu patinonosvika nguva yekereke Philadelphia chionai zvakachiitika panyaya yevhangeri manje zvinozadzisa pachena kuti wanga uri mukova wazarurwa naMwari. Pakaita varume wekutanga anonzi William Carey yacho kuitira nda kutsvaga ndi CAREY mugore ra1793 ezvino chatombokupai madates pastor itoshinga yenyu makadaro ndiye akatanga kuenda nevhangeri kuindia William Carey because anga aziva kunana Vasco da Gama kuti kuindia kunoendeka saka ndobva aenda nevhangeri ikoko mugore ra8 ndikukupai makore aya akateedzana handati 17 chi randapedzisira kutaura ndati 1793 ndinoti muabate ndo paenda William Carey zvekuti anotonzi ndiye the father of missionaries. Saka uri kuti wewe Mwari muuchenjeri wake akabvumira vari munyika kugadzira ngarawa hadzina kugadzirwa nechechi vana Vasco da Gama vanga uchitaura vaifamba asi vasingafambire zvechechi asi mukufamba kwavo vechechi manje vana William Carey ndokubva vaona kuti pavhurika dhoapa rekuti tinogona kuenda kure very good zvavhurwazvo nevemunyika vari kufambira nyaya dzavo but vekuchechi vakatonoti kuita kwaMwari ngatishandise mukana iwoyo vhangeri riende kupi kure saka sezvatataura zviya kuti Philadelphia raive guta raiita unge basa raro imissionary yekuti culture yemagriki itekeshere Asia. Saka Mwari ari kubva atora pane izvozvo kuti paperiod yatava kutaura kubva kunana 1798 inotonzi iperiod of missionaries. Ndo matsanangurwa zvinotoita munhoroondo kuti period yakateerera kunana 1798 ndo yakatanga kufamba mamissionary akatanga wacho ari William Carey. Muna 1804 ribate futi date ro kuEurope kwakatangwa Bible Society ndo yekudhinda mabhaibheri because kumashure uko kwana Jonas vaisaadhinda at large scale vaidhinda zviya zvekuti unenge uine ballpoint uchinyika munhenga uchinyora uri 1 but 1804 Bible Society yakatangwa kuEurope. Muna 1807 kune murume ainzi Robert Morrison munogona kusamuziva akaenda nevhangeri kuChina. 1811 Bible Society ndobva yatangwa kuAmerica. Muri kuanzwa 1840 apa mufana ubata kune murume ainzi maybe satasvika 1840 kumashure kwacho 1816 kuna ainzi Robert Moffat. Daumbona kuti makamborinzwa here Moffat wokuuya kuZimbabwe asaka mazivo ipapa. Nhoroondo dzinogona kunyorwa nepakasiyana asi nhoroondo yechokwadi yakakurumbira ndiye wevamwe vakatanga kuya nevhangeri kuAfrica Robert Moffat ndobva atodenhawo vainzi ana David Livingstone 1840 ndobva atozouyawo nevhangeri futi kuno kuSouthern Africa. David Livingstone akanyanya kukurumbira kuSouthern Africa kuri South Africa, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi. Ndi David Livingstone vachiuya nevhangeri. Sei vakugona kuuya panga padiscoverwa kuti kwakufambika kunoendeka. Saka Mwari pari kuti tarira ndaisa musuwo wakazaruka yaive message kuchechi kuvatendi kuti grab this opportunity kuti vhangeri rifambe. Mabata kuti kudipa ndaona so kuti pane zvakaitwa naMwari yes
kugonesa vhangeri. Yes. Zvekuti kwakaumbwa maBible Society. Right. Kuti maBhaibheri anga kugadzirwa akawanda. Ndobva kwavhurwa zvifambiso zvaiita kuti vanhu vayambuke nyanza vachienda kure. Zvanga zvakazobvumirawo nevaifamba nevhangeri kuenda kunyika dziri mhiri kwemakungwa. Right. Pavaienda kumhiri uko ndo period inonzi yemamissions. Vakabva vanogadzira zvikoro. Alright. Ameno munyika medu kana musina kumbonzwa kuti pane pachinzi mission school, mission school. Vari kuedza kureva kuti kutangwa kwechikoro ichocho zvakakonzerwa nevanhu vakanga vauya. Unoziva pauri kutaura Caston, pane chimwe chinhu chauya mupfungwa mangu chinowanzotaurika mumastiriti kuti paiuya vanhu ava pakavhurwa madhoo aya, ngarava dzaisangokwirwa nevechechi bedzi. Exactly. Waive mukana even kune vanoita zvemabhizinesi. Saka munhu aiendera chaanoda mhiri kwemakungwa. Ndizvozvo. Saka vamwe vaiuya nehutsotsi hwavo kuzotsotsa vari mhiri kwemakungwa, asi kune vaiuyawo neruponeso. Matsanangura, because vanhu vakawanda vakanzwa kuti munhu akabva kura achiuya kuAfrica vari kungomuasosieta netsotsi. Yeti ingarava hwani inogona kutakura vese. Tsotsi zvese nemuvhangeri. Saka ndongo yatanga. Vanhu ivava pavaiuya vanga vasina kuwanda. Pastor ingoerengai zvakazarurwa 3 verse 8b. Tipedze chidzidzo chedu. Zvakazarurwa 3 verse 8b. Zvakazarurwa 3 verse ya 8. Kuti une simba shoma hako wakachengeta shoko rangu ukasaramba zita rangu. Vanhu ava pavaiuya havasi vanhu vaive nembiri yekuti vane zvakawanda zvinoshamisira kana kuti vakapfuma. Vamwe vacho vaitoti vakaenda kunana China nekuno kunana Africa kunoko, vamwe vaitoswofira kunzvimbo idzodzo vasina kana mukana wokudzokera. Vanga vasiri kwekuti vaita tripi nekuti vane mazimari and vanga vari vashoma. Saka Mwari aitoziva kuti vane simba shoma, but iye mukuita kwake akavhura dhoo. Saka chii chaibatsira simba ravo shoma riya? Ndopandinoda kuti tipedzisire futi. Ndoda kupai madheti futi pastor kuti zvikujekerei kuti zveshuwa uyu waive mukova kana kuti suo razarurwa naMwari. Hatidzokerei patekinoloji paya. Tangotarisa kwengarava chete. Onai imwe tekinoloji yakaitika paperiod yePhiladelphia yatati inobva kuna 1798 kusvika kuna 1844. Ndo period inokavwa nePhiladelphia. 1804 patangwa Bible Society ya kuEurope. Ndo pakatangwa kuinventwa a locomotive. Zvitima. Ndo pazvotanga kugadzirwa. Musafunga kuti zvakagadzirwa kudhara 1804. Ndoda kuti muone kuti Mwari timing yake ka aitsokera technology yobva yafambirana nevhangeri panguva 1 akazviita chitsokotsoko kuti dhoo racho rishame vhangeri rifambe. Inzwai pana 1808 ndo pakauya steamboat yasiyana neya inopushwa nemhepo. Akakaa nespeed manje. Yakupa neengine yekuchovha ngarawa. 1811 ndo painventwa printing press. Kudhindwa kuyaka zvakawanda. Caston, unoda wamboti iwo 1804 maBhaibheri anga akuitwa, but printing press inotepfenurira pasi rese payanyatsoinventwa hombe kuti munoti taane printing press i1811. Ko 1804 kumaBhaibheri maBible Society atangwa, but it was not very large. But vaungana vakati tofana kugadzira kambani kana kuti urongwa maBhaibheri. Zvapuri kubata madheti ndakona. Chibatai dhetiri 1839 ndo patanga zvemafoto, photography. Zvimakamera. Zvakakosha pavhangeri izvozvo. 1868 ndo pagadzirwa typewriter. Yekutaipai. 1876 ndo painventwa telephone. Ifoni chaiye yekufonesa. 1893 ndo pagadzirwa motikari. Ndazvitaurirei pastor. Ndoda kuti muone kuti vaive nesimba shoma, asi chakavagonesa kuti vhangeri riende pasi rese inyaya yekuti Mwari angavhura mukova, both in technology nezvikwanisiro zvinodiwa. Imi pastor patakupedza chidzidzo ndoda kuti muchitaura nevateereri
chisiyanai nana 1818 wandataura taamugore rinei. Ndeipi mikana yavhurwa naMwari yekuti vanhu tikarivara Mwari akazoivhara ticharegreta panyaya yekufamba kwevhangeri? Pakufambiswa vhangeri chete Caston. Unoziva kuti wavhurawo imwe digrii zvandandisati ndambotarisa ndakaita kuti motikari chaiyo hongu vanhu vanofambisa mota vachiita zvavo zvine chekuita neupenyu, asi Mwari anototarisirawo kuti mudzimotikari imomo vhangeri rifambe. Thank you, Pastor. Nemabhazi nendege nengarava idzo dzichiri kufamba, touya mafoni masaisai. Pamatotaura zvemota kune vanotoita upenyu vanorarama nekutakura vanhu malifts mataxi zvekutoti handizoziva hangu kuti pavari kutakura vanhu vachidai pane here zvavari kuita mudzimota dzavo zvinobatsira kuti munhu azive kutoridza redhiyo kaichiridza vhangeri. But kazhinji muchaona havaridze zveshoko, vanoridza zvemafaro. Kuna Mwari Mwari anenge achitoti kana vari vanhu ava mukana ndakavhura mama pamafoni. Kureva kuti munhu ane kombi anogona kushandisa mukana iwewo kuti kombi yake ifambe ichiparidza vhangeri. Thank you. Bhazi rifambe richirira shoko. Thank you. Kamotikari kafambe kachirira shoko. Thank you. Foni iti yakomunikira zvoti maswera sei iendese vhangeri. Exactly. PaYouTube. Saka in other words vateereri, kana kare waiti kuchechi kwedu ava ndipo mukana wokuparidza, foni iri kupa munhu wese. Kana waiti kuchechi kwedu ava ndipo mukana wekuimba, foni iri kuita zvese. Kana waiti ava ndipo mari yebhazi ndoda kumbonoparidza ndiri kunzvimbo yakati, foni iri kuita zvese. Ngatibatisisei mikana iri kuzururwa naMwari. Tatiri pachidzidzo suo rakazaruka. Mwari akukomborerei tisangane muchikamu chinotera. Pastor Rodzi vachakupai phone number dzekuti mukaisa mameseji tinokupai link rekuti mupinde mumawhatsapp groups atinotumira zvidzidzo zvinobatsira kujekesa nyaya dzakadai. Pastor Rodzi pai vanhu tinotenda nekuva nesu vateereri, ngatishandisei zido rakavhurika iri kwese kwese kuendesa vhangeri. Tibatane panhamba dzinotera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira